Dumela bakulu Vinyame Tijan is back ngemsana. Pamazuwa adarika ayo pane mfana weya ukufanana nawo Mugabe anozviti Jabob. So Jabob akango erikana ablesswa nemota nasewe kino Chivhayo zvinhu zvokuti anga asina kutarisira ngonza this guy anongodinakidza nekubuda chingoita hey mimi mazoita sei papa nanga ndichida kuti muise maoko achingotaura saMugabe because iye akafanana naMugabe ndokutombobuda tromba picture na former first lady amai Grace Mugabe. So atengerwa kaakwa ndokuzobudikira akusa imwe message futi zvikanzi motakedi yedu sewiki ino yashota Benz zvinyatsobuda chero yemuna 1980 mukomana akanakidzwa neakwaka akukumbira Benz manje Chivhayo ana kuda kuignore mukomana because akwatona atombokutengera mota kuti zvima message zvako zvinongochisakana pa Facebook chinjika kuti anenge achitokufollowa pama social media ipapo ndobva atazvikanzi yesterday kuti vaChivhayo ndikukumbira imba kana location zvaiye 50 wangoramba uchingokumbira mota kunonzi kunyimwa pachikuru kuti wakumbira zvinhu zvisiri kana kuti hauna musoro wakukumbira negreen hai ndicho Zimbabwe vichazvirega zvenyu vakuvanaka iwe unongototi saka ganze ndikumbire mota Chivhayo wacho aringopawo zvinhu zvisina musoro bosi hapana vanenge vachitodzidawo dzimba but anongoti Chivhayo wacho anenge aringopawo zvinhu zvisina musoro wese regedza ndingomukumbira negreen but ameno takatasa nyaya yayo iri patupa kuti pamwe Chivhayo anenge adecide kuti zvitidani nditengere mufano imba kana kuti ndimupe Benz ari kuda but mufano ari kuti motakedi chete ndo yedu yekuti inyatsobuda mushe takuda Benz chero yemuna 1980 chero Benz yekudharadhara nona mazibenz aya ekare hanzi ndo zvatangoda kuti motakedi yedu ikwane but motakedi yeko munotambisawo petrol pamukwane